Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani uko kunemusha tichazorora kunyika iyakulenga kuwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kumakomo akanaka uriko kupenya uko Kristu anotonga akuchinadima tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyakulenga uwashoma tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara. Ndoda kukwasai vana vaMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nenguva ino Mwari atisarudzira yekuti tinzwe Mwari achitaura kwatiri. Mukati menguva dzino toda kuti tidzidze kubva mubhuku raLuke. Luke ndeumwe wamagospels, ende mukunyorwa kwemagospels Luke ndeumwe ainyorera tsamba dzake dzakanangana namaGentiles. Aida kuburitsa pfungwa yekuti Jesu haana kuuya kuzofira maJudha chete, but Jesu ndewe munhu wose. Saka tichaverenga muna Luke chapter 15 verse ya 1 neverse ya 2. But tisati taverenga nyaya yedu, regai tiverenge yakunamata. Ngatinamatei. Baba vedu anodikanwa, vanogara kumusha kumusoro kudenga, toda kutendai panguva dzino. Tokutendai neshoko renyu nokuti ribenyu. Tokutendai nekuti muchiri kutaura nazvino. Chatinokumbira kwamuri kuti muise zvakavanzika zveshoko renyu pachena.
shoko iri rakanyorwa kare kare tisipo, asi toda kutendai nekuti mweya wakafemera vakare ndo uchiri kubatsira mukududzirwa kwaro nazvino. Ndo watokumbira panguva dzino kuti mutaure kwatiri. Isai zvakavanzika pachena, mwoyo yakaremerwa igosunungurwa, vakarasika vogonzwa kutaura nekunyevera kwemweya mutsvene vogokutsvakai muchiri pacho. Vazhinji tigoponeswa tigodzidza kubva pamuri. Ndo munamato wedu muzita raJesu tokunamatai, amen. Musoro wenyaya panguva dzino unotiko mharidzo yaJesu. Saka assignment yangu iri simple nekuti tiri kungotarisa mharidzo yaJesu. Jesu ari panyika ino achirarama anesu, ane nzira nhatu dzaaishandisa kudzidzisa. In fact, regai nditi pane zvimwe zvezvaaita ari mupenyu ari panyika inoi. Chekutanga chaaita, Jesu aifamba achishanyira vanhu achiporesa. Ukatoverenga Luke chapter 4 verse 16 uchidzika nayo inokuburitsira izvozvi kuti imwe mission yaJesu ari panyika inoi yaiva yekuporesa. Saka nazvino achiri kuporesa, Mwari ngaavongwe. Imwe mission yaJesu yaaiva nayo aiva muparidzi. Saka zvimwe zvezvaaita ari panyika ino, Jesu aiparidza vhangeri, but Jesu waiparidza achishandisa nzira nhatu. Nzira yekutanga yaaishandisa anonzi masermons. Jesu aitoita mharidzo. Saka ukaverenga Mateyo chapter 5, chapter 6, chapter 7 unosangana nemharidzo yaJesu. Ukaverenga Luke chapter 4 verse 16, Bible rinoti Jesu waienda mutemberi musi weSabata achidzidzisa. Saka ukatoiverenga wakasvika akatora bhuku yaIsaya, Jesu ndobva atanga kuverenga, mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Mweya waShe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndive negood news kune vakasungwa. Jesu aiparidza ari mutemberi. Yakanga iri mharidzo yaaiparidza, ndo nzira yekutanga. Nzira yepiri yaishandiswa naJesu mukuparidza aiva mamiracles. Jesu waiita mamiracles senzira yekuparidza. Vazhinji vakatenda kuburikidza nemamiracles ake, but kazhinji paiitwa naJesu mamiracles aiita kune vanotenda. Vasingatendi vari pedyo vozviona, vobva vabvuma nekutendawo kuti idi murume uyu haana kujairika, he is a divine messenger, wakatumwa une waakamirira panyika ino. Kechitatu, nzira yechitatu yaishandiswa naJesu ndo anonzi maparables. Now kana titarisa eparable, vanotsanangura vanotiko it's an earthly story with a heavenly meaning. Ndo vanotsanangura vamwe vanotiko a parable, it's a story or an incident that may or may not have actually happened, but speaks in life-like terms. Ndo matsanangura anoita parable. Parable, Jesu ada kusvikira vanhu, saka aivasvikira in their context. Vanhu veIsraeri, vanhu vePalestine vaiva varimi, vaiziva zvekurima. Saka dzimwe dzenguri Jesu paaivavinga waiuya nelanguage nepedagogy yefarming nekuti ari kutaura kuvarimi. Saka ndo imwe anonzi parable. Chaaizviita waida kuzama kusvedera paari zvidzidzo zvake zvive visible, zvidzidzo zvake zvibatike. Saka now ukaverenga Luke chapter 15 verse ya 1 na 2 tinosangana naJesu ari pamisheni. Rega tiverenge verse ya 1 inotiko, then all the tax collectors and sinners drew near to him to hear him. And the Pharisees and scribes complained, saying, This man receives sinners and eats with them. Zvikadziko Bible reshona rinotatiko zvinovateresi nevatadzi
vakauya kuna Jesu. Mwari wekudenga ngaabongwe. Ndava Jesu ari panyika inoyi. He associated himself with sinners. He associated himself with those who were rejected in the society. Vairambwa nesociety. Vainzi havaite. Jesus was always associated with sinners. Aigara akakomberedzwa nevatadzi. Jesu anorishamisa. Why? During his time, Jesus loved the sinners. Though aivenga chitema. Saka Jesus anga asingavengi vatadzi. Waivenga chitema. Opposite nezvakuitika nhasi. Vaparidzi vanhasi. Masangano anhasi. Vanovenga mutadzi. But they love sin. Saka vatadzi varipo. Kana Bible richiti sinners were there. Riri kuti mbavha dzaivapo. Kana Bible richiti sinners were there. Riri kuti prostitutes aivapo. Kana Bible richiti sinners were there. Riri kutiko vasingaremekedzi vabereki. Nema-idolaters. They gathered to hear him. Kana Bible richiti sinners were there. Riri kutsanangura vanobvisa pamuviri. Nevese vamungafunga nezvavo. Satanists varipo vauya kuna Jesu. The Pharisees vakanga varipo. Saka verse ya 1 iri kuti pamasinners paivawo nama-tax collectors. Now ukadzidza Bible ainzi tax collector. Zvakanga zviri zvivharo. Ndo vakomana vateresi. Vanga vari varume vecorruption. But today we are having sinners and tax collectors. Vakakomberedza pana Jesu. Sinners and tax collectors at the feet of Jesus. Kuti vaite sei? Vamubire here kwete. Vamunyeye here vemakuhwa kwete. Vatsvage kumudhodza. Vapinde naye muupombwe here kwete. The Bible is saying they gathered to hear him. Mwari ngaavongwe. Vatadzi vakauya kuna Kristu kuzomunzwa. Tax collectors vakauya kuna Kristu. Machinda ecorruption. Mbavha dzinozikamwa nebribery. Today dzakagara pamakumbo aJesus. Not kuti vamubire, not kuti vamuvhare, but the Bible is saying they were there to hear him. Vaiva vauya kuzonzwa vhangeri. Saka Mwari wekudenga ngaavongwe. Jesus does not discriminate on the basis of tribe. Jesus does not discriminate on the basis yezvitema zvaitwa. His hands are open even now to welcome even sinners. Vatadzi vakapinda muchitema chinochisa. Jesus is waiting for such people kuti agare navo vamunzwe. Saka ndinoona Jesu wainakirwa nevhangeri achivaudza zvekutanga kwekudenga, achivaudza misheni yake, achivaudza kuti Satani nerimwe ramazuva achaparara, achivaudza kuti rufu ruchashaya simba. Zvichidaro Jesu achirova vhangeri, vatadzi vachienjoy the secrets of the kingdom. Bible rinoti pavhesi ya2, maFarisi pavakazviona they murmured. Ndozvotaura nechirungu, rimwe ratiko they complained. Rimwe rachishona rati vakang'un'una. Nemamwe manzwi vakatanga kutaura vachiudzana muchigroup chavo kuti honai zvaari kuita. He is associating himself with that drunkard. I know this man is a drunkard. I know that lad is a prostitute. I know that one is a gossiper. Vakatanga kung'un'una. Vakati, look at this man who calls himself the son of David. Look at what he is doing. This man who calls himself the Messiah. The man who calls himself the Son of Man. The man who calls himself the Christ. Look at him. He is associating with sinners. Who were the Pharisees? The Pharisees were religious authorities. Vakanga vari vakuru panyaya dzezvekunamata. The Pharisees, they were the rabbis of those days. Vakanga vari ma-teachers. Vakafamba pama-marketplaces. Vanhu vaivamhanyira vachibleswa. Vanhu vachisvika vachipfugama, showing allegiance kune varume ava
nekuti vanzi they were the teachers of the law. Who were the scribes? The scribes vakanga vari vanyori, ndo vaitsanangura zvakanyorwa. The scribes, they were the Bible secretaries. The scribes vakanga vaine ndo vaibvunzwa pane nguva the wise men pavakauya vachiteera ngirozi, vachiteera nyenyedzi, vakasvika muJerusaremu. Vasvika muJerusaremu vakati tinotsvaka mambo, tauya kuzomunamata. The Bible says Pharaoh called the scribes. Akati ko mambo akadzi anozvarwa kupi? The scribes, when it comes to scripture, vakanga vane information at their fingertips. Anything to do with the Bible, vakanga vari vadyi veBhaibheri. Ndo vanhu vari kuona Jesu akaumbirirwa nevatadzi. The Bible says pavakaona zvadaro they complained. Vanhu vechurch deyanga ari nhasi, vanhu vatiri kutaura nezvavo, mapastors, maelders, madoctors leaders, women's ministry leaders, prayer bed leaders. These are the ones who are complaining. Why is Jesus associating himself with sinners? Jesu paakaona zvadaro, Jesu akaona kuti handingasiyi nyaya yakadaro. There's a need for a word. Pane need for revival. Jesu akaona kuti handisiyi church yakadai. The very people who called themselves Christians or the Jews varasika. Saka Jesu akagadzira mharidzo. Hatizivi mharidzo yaiparidzwa pavhesi 1 ne2 ndava mharidzo yaina kutaurwa. Chatinozoziva imharidzo yakazogadzirwa naJesu in reaction kune zvaitwa nevaFarisi nemaSaddusi nemascribes. Now ukaverenga Jesu anoparidza mharidzo mbiri dzine chekuita nevatadzi. The first one inodziko the parable of the lost coin. The second one, the parable of the lost sheep. Jesu akaparidza mharidzo mbiri dzevatadzi. Nemhaka yei Jesu aida kuburitsa magroup maviri evatadzi vanga vari present paitika nyaya idzi. Ende Jesu aida kuburitsa magroup maviri evatadzi vanowanikwa musangano. So anotaura nyaya yekutanga verse 2, verse 3, chapter 15. Anotanga kutsanangura munhu akanga ana makwai ake shepherd, akanga aina makwai ake 100, ndobva arasikirwa nerimwe. Rega ndimbodzika apa, ndipo padzika zvaiitika kare. David ainzwisa nyaya yeshepherd, ndosaka achinyora mapisarema 23. Zvaiitika kare, mufudzi wamakwai aita akanovavhurira, waitungamirira makwai ake, iwo makwai achitevera. Paari kutungamirira makwai, kuruoko urwu akabata tsvimbo yerod, kuruoko urwu akabata estafu mudodzo. Saka aitungamirira makwai, makwai achimutevera. Basa retsvimbo raiva rei? Tsvimbo yanga ina mabasa maviri. Basa rekutanga nderekuti paanotungamirira makwai ake, makwai achitevera, pakaonekwa shumba kana zvingada kuparadza makwai, aizvirwisa achishandisa tsvimbo. Ndosaka David panguva zvaoma anonyora mapisarema oti iko pazvinondiremera, tsvimbo yenyu nemunodzo zvinondinyaradza. Nemhaka yei David akaandastenda kamufudzirwa kwamakwai. Ndoda kuudzai vana vaMwari, pazvinorema rangarira, there is a shepherd and in his hand there is a rod. Akabata tsvimbo mukati meroko rwake. Usachema nenyaya yemerechi. There is a shepherd akabata tsvimbo mukati meroko rwake. Usachema
nenyaya yemabasa. Pane murume akabata tsvimbo mukati merongo rwake. David understanda nyaya iyi, anoti iko tsvimbo yenyu inotinyaradza. Saka rakanga riri basa reshepati kurwira mafudzi ake, makwai ake. Jona achinyora anoti, Jesu anotaura, anoti ndiri mufudzi wakanaka. Saka tine mufudzi akabata tsvimbo muruoko rwake. Hondo padzinouya hatirwi hondo panyama, but tine mufudzi akabata tsvimbo muruoko rwake. Panonetsa zvinhu mukati meupenyu, vana vachipinda mumadrugs, ndoda kuudzai vana vaMwari, kune mufudzi akabata tsvimbo mukati meruoko rwake. Iye ndiye anorwa nyaya dzedu. Pazvinorema zveupenyu kune mufudzi. Saka imwe purpose yetsvimbo nawo yanga iriko kuti kakwai kakarashika, saka atoda kudzidzaka. Munhu aizoti akakawana mufudzi aikarova makumbo okavhuna, obva akasunga makumbo nematanda, obva akaisa muhapwa. Aigona kutarisa, aiona sekuti hutsinye, but nyambisirwa kurohwa kwekakwai makumbo kaitwa kuti kagare kari pedyo nemufudzi. Nawo mufudzi ndiye akanga akutsvaka chikafu achikapaka. Saka dzimwe hondo dzatinorwisana nadzo nemamwe matambudziko anotiwira, mufudzi ari kutitsvaka, anoona tanyanya kuenda kure, anoshandisa tsvimbo kuti tisvedere pedyo naye. Mwari akazviona kuti mwana wako akaramba achiteerera type yako iwewe, iwe hauindi kana paprayer band iwe. Saka mwana akapinda kumadrugs kuti iwe uye kuprayer band, mufudzi ari kukutsvaka. Mwari akazviona kuti pane dzimwe nguva dzavanongofira kuti no, I'm in a comfort situation, handina zvandiri kuda, handina zvinondinetsa, mari iripo, utano huripo. Saka ukadaro ungakangama kuti kune mukuru. Saka zvaanobva aita, anomboshandisa tsvimbo. Murume omboita seanonoka kudzoka kumba kuti uendeka kupreya, umboziva kuti kunoverengwa bhaibheri. Dzimwe dzenguri Mwari kana akaona taita nharo, anotitsvaka nenzira inochisa. Now paizova neunonzi mudodzo. Now purpose yemudodzo kuPalestine makwai aiti kana michero yadyiwa, mashizha ava kudenga, hatichakwanisi kumatakura. Mufudzi aitora mudonzo wake, orova mashizha achiwira pasi kuti makwai awane chikafu. Ndoda kuudzai Dhavhidhi achinyora, waizviziva nyange zvikaoma sei, nyaya yemudonzo inondinyaradza. Kune mukuru wekuti taakutadza kurarama, anorova mashizha mudenga achitenhera makwai ake. Ikonomi yedu yasimuka kudarika isu, pasvika mari hatichapasvikiri, taita vapfupi kuikonomi. Kune mufudzi ariko anoshandisa mudonzo achirova kuti zviwire pasi tigamuchire. Isu vapfupi tienjoye maprivilege enyika yedu nemhaka yei, kune mufudzi. Imwe purpose yemudonzo yaiva kuti kakwai kakapinda mugwenzi aikadhonza nemudonzo. Saka patinorasika paya mufudzi, ndosaka David aiti tsvimbo yenyu nemudonzo zvinondinyaradza. Saka pano tiri kusangana nemufudzi ari kufamba namakwai ake. Afamba namakwai, bhaibheri rinoti kamwe kakwai kakaita undunya ndobva karasika. Ndo nyaya yekutanga, mharidzo yekutanga. Mharidzo yepiri anoti iko kune mukadzi anga ane madhirake 10, anga ane macoins ake 10. Nawo pamacoins 10 akarasikirwa nerimwe. Arasikirwa nerimwe, akatanga kutsvaka, akagwedebudza mumba achitsvaka macoin ake, akamubva masofa, akachinja maTV magariro awo, akachinja mubhedha, akasimudza mawardrobe achitsvaga coin rake. Ndoda kuti muzive vana vaMwari kuti panyaya iyi numbers don't count. Pane zvakavanzika zvandoda kurapanura pavhesi tonamata. Regai nditaure palost sheep. Ndoda kuti muone pane 2 vatadzi vari kuparidzwa naJesu papresent situation yaari, yada kuzama kuadresa. Vatadzi vaviri. Mutadzi wekutanga ndeupi? Mutadzi wekutanga ilost sheep. Chii chakaitika palost sheep? The owner of the sheep aiziva kuti gwai rangu rarasika. Iro gwai
raizviziva kuti ndarasika, but in trying to locate home raiwedzera kurasika. Saka pane first sinner wekuti the owner of the sheep knows kuti gwai rangu rakarasika, neiro gwai racho rinotozviziva kuti ndakarasika. Dambudziko kudzoka. Tine vanhu vaiuya kuchechi vachinamata Mwari before COVID, but after COVID vakarasika. Makwai aimbotevera mufudzi, but pakauya dzibwampengo akabuda akarasika. Vamwe zvava zvidhakwa, vamwe vako vakasiyana siyana. It's a lost sheep. Vamwe vacho vane shungu dzekudzoka, but they don't know kuti vangadzoka sei. Tine vanhu vanotoenda kun'anga, they know kuti vakarasika. Tine vanhu vanomira pamacorners emastreets panguva dzamanheru vachita upfambi, they know kuti vakarasika. Malost sheep akarasika. They are trying to locate hope, but they are finding it difficult kuti vadzoke kumba. The good news is that the owner of the sheep and the sheep itself zvinoziva zvose kuti takarasika. So Jesus ari kurifera kunani? Jesus is referring to the tax collectors and the sinners who were present panguva iyi. Ari kutiko, the sinners are my lost sheep, the tax collectors are my lost sheep. Nyika painotovaona kuti vateresi inoti havatadzi. Nyika painoona masinners inoti vatadzi. I know they are sinners and they know themselves that they are sinners. But danger, saka ava vanoponeseka. Ava Jesu zviri kutaurwa naJesu ari kuti masinners nematax collectors vanoponeseka. Vanoponeseka. Dambudziko nderava vepira malost coin. Why? Where is the difference between the lost sheep and the lost coin? Now when you look at the lost coin radonera mumba. Lost sheep rabuda mumba rikadonera rikarasikira musango. So we know kuti rarasika, saka tiri kuritsvaga. But as for the lost coin rarasika riri mumba. Saka it's only the owner who knows kuti my coin is lost, but coin racho riri kutofungidzira kuti riri safe, iro rakarasika. That's where the danger is. So who is the lost coin? Jesus is saying the Pharisees and the scribes is the lost coin. Yes, ampocha chamwari. Tine vanhu vari muchechi. Some of them they are elders. Some of them they are pastors. Some of them they are Dorcas leaders. Some of them they are deacons. But when God looks at them, anotarisa, what here is my lost coin. Idrakema rakarasika. Ari muchechi hake, ari muregister rechurch. But kana denga rakasutarisa, rikuti here is the sinner. But the danger now, iripa lost coin. Iro rofungidzira kuti riri safe, saka rinobva ratanga kuita prefect wechechi. Kune vanhu maprefect emuchechi vanotungira vanhu kunze, ivo vachisara. Chechi ino yazara nevanhu vanotungira vanhu kunze. Panouya lost sheep richibva kusango, instead rekuti rigamuchirike, kana pane vanhu vaifana kufara, mapharisees nemascribes vaifana kufara kuti at least the tax collectors vagara kunzwa Jesu achiparidza. Kana paine vanhu vaifana kufara, mapharisees, kuti at least sinners are gathered to hear the Lord. But vakarwadziwa. Tine vanhu vanorwadziwa kana mutadzi akatendeuka. Ivo vanofunga ndo varidzi vechechi, ndo vanofunga ndo varidzi vezvokwadi. They are depositories of the truth. They possess the truth. Saka vanenge vakagara muchechi, basa ravo nderekutendanisa vanouya. Vapinda muchechi vanotunga, vachidzingira vanhu kunze vachisara. They are the lost coin. Jesu paanotarisa ari kuona drakema
rakarasika riri mumba. Unozapowa kutaura nyaya iyi anotiko kune vamwe vanhu vanotungamirwa nezvivi zvavo, zvichireva kuti kana akatora murume wemunhu, vanhu paanomuona vanoti uyu munhu uyu akatora murume wemunhu, vanotungamirwa nezvivi zvavo. But good news, Pauro achinyora anoti izvozvo zvinovatungamirira mukuponeswa. Because the moment when you realize that you are a sinner, une mukana wekuponeswa. Ndeva Jona achinyora anoti iko, if you confess our sins, kana tichireurura zvivi zvedu, he is faithful, wakatendeka, uchatiregerera pakutadza kwedu. Saka kana uchizoziva kuti I am a sinner, I am a tax collector, ndine mukana wekuponeswa. Pauro anozopesa achitiko, but kune vamwe vanotungamirira zvivi zvavo, meaning kuti vanenge vari vatadzi, vanogona kuvhara nyaya dzavo, vari kuita upombwe, but hwavo huri private, hakubatiki, vanovhara nyaya dzavo, vanorova vakadzi, but hapana anoziva, vanovhara nyaya dzavo. They are corrupt, but they are so smart mukuita madhiri avo, vanovhara nyaya dzavo. Saka pavanofamba, vanofamba vachitendeka vamwe, vachiti vamwe vatadzi, but ivo vatadzi vakuru. Mwari ngaavongwe, nyika hatizvizivi ende hativagariri dare rekuvapanisha, asi Mwari wokudenga anovaziva. Mwari anoziva kuti pane lost coin riri mumba. Danger yelost coin. Oziva kuti unogona kutora lost coin so wotoenda naro kuevangelism, kunoparidza nelost coin. Muchinotsvaka gwai rakarasika mune lost coin, motoenda pamunoenda paipai, dzimwe dzenguva motopaira lost coin kuti tiverengerewo vhesi, kana kutoripa lost coin kuti aiwa tipewo munamato okuvhurira. Nyapisirwa iye ndiyada revival. Tine vanhu vari muchechi vada revival kudarika vari kunze. But the good news, the shepherd knows it. Anozviziva kuti nemalost sheep, nemalost coin. But kana paine chinhu chakandifadza panyaya iyi. The shepherd was looking for the lost sheep. The shepherd was also looking for the lost coin. Hamuna kutidzwa. Jesu ari kutsvaka vatadzi vakarasika vari kunze, vanhu vasati vabhabhatidzwa. Jesu paanoona mhombwe, haaoni mhombwe, anoona a candidate of heaven. When Jesus sees a murderer, haaoni a murderer, he sees a candidate of heaven. Jesu paanoona mbavha dzenyika inoi, haatarisa achiona mbavha, anoona a candidate of heaven. Jesu paanoona vatadzi venyika inoi, paanoona vanoita zvikuru varoyi venyika inoi, vanhu vane profession yekuroya, Jesu haatarisi ona vatadzi. Jesu anotarisa ona macandidates of heaven. Mwari wokudenga ngaavongwe, ane nyasha nemutadzi, uye when he deals with a sinner, he is so patient. Jesus is not harsh when it comes to sinners. He is so patient and he is a friend to sinners. Every time ari kuvati uyai masinners, uyai. Jesu ari kutsvaka mutadzi. Denga kuchapindwa nevatadzi vakaregererwa. Pane imwe pfungwa inondifadza. Jesu haasi kungotsvaka vatadzi chete, the lost sheep. Jesus is also looking for the lost coin. Ndo panondifadza nyasha dzekudenga. Jesu ari kutsvaka vatadzi vari kunze. Jesu ari kutsvaka zvakare vatadzi vari muchechi. Saka kune shasha dzezvivi zviri muchechi. The Lord is looking for you. Uri Dorcas leader ako, but denga rakazvitarisa rinoziva kuti mai ava is a lost coin. Jesus is looking for you. Uri elder ako, but denga rakazvitarisa rinoziva kuti elder ava is a lost coin. Jesus is looking for you. Taura neimwe nyaya mukubvara ida kunamata. Musikana anouya kwandiri anoti, Pastor, I'm now 28 years. Handisi kusangana navakomana vari serious. So I approached this elder. Ndikamuudza because I always emulate upenyu hwaanorarama nemudzimai wake semhuri. He is an example to the church. We appreciate and we emulate kamuraramiro kake. Saka ndakaenda ndikati, elder, pamwe namai,
ndinokumbirawo mundinamatire, muri vanhu vandachochora, munorarama zvakanaka. I want to find a husband, someone who is so serious, a boyfriend who is serious. Zvikanzi ndakaenda kuna elder, ndobva vandinamatira namai, and I was very happy kuti vandigamuchira, vagamuchirawo nyaya yangu. Anotaura achiti, pastor, the coming week the elder phoned me using a landline. Ndobva vandifonera elder, ndikadayira vakati ndini elder ningi, and I was happy because ndaitatsira kuti vachiri kundinamatira. Elder vanotiko, ndakabatikana nepresentation yako pawakandiudza nyaya yako, it touched me, ndakarwadziwa. Indeed you deserve someone who is special. Indeed you deserve someone who is serious. I reconsidered, ndikaona kuti I can be a better husband for you. An elder in the church, munhu anofanira kusimudzira sangano, munhu anofanira kunamatira vakaremerwa. Anotiko, ndakapererwa, kutenda kwangu kwakamboshekeka. Ndakazomuudza ndikati, don't worry, pana malost coin ari muchechi, and God is looking for the lost coin. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kune maprefects ari muchechi. Toziva dzimwe dzenguri new members anogona kusapfeka zvakanaka, vanogona kuuya vasina kuita zvirizvo, akauya akapfeka mini yake. But ndoda kumbotaurawo newo prefect, usati wangomhanya nezambia kumupa kana kumudzosera kumba kuti ndai munopfeka zvakanaka. Wadi wamborangarirawo nekutenda Mwari kuti at least the Holy Spirit yataura naye ikamutendedza kupinda mumba make. Pamwe atarisa akaona zvimwe zvese iri mitrauza haipfekeki, akangoona sketi yaangoona iri pfupi. Holy Spirit ikamutendedza kuti put on that skirt. Mweya Mutsvene ukamupa simba rekufamba, kwete achienda kubhawa but achienda kuchechi. Wadi wamborespectawo basa reMweya Mutsvene ramusunda kuti amboya kuchechi. Wadi wanega zvakadaro, Mwari ambopedza basa rake, ataura nemunhu wake kana rudo rwaMwari rwaamari. One day achaziva kuti ndinofanira kupfeka zvakanaka. But nemaprefects anomira achidzingira vanhu kumba. Chechi inoi taita vanhu vanodzingira vanhu kumba. Ndoita problem nemunhu anomira oti ningi akashaikirwa. Kana mazomuona mumubatewo maoko. Gone are the days dzataona maannouncements akadaro. Today tiri kutsvakawo zvemaannouncement ekuti toda kutenda hama dzakaenda kunobatana mai ningi pavakashaikirwa panguva yekuchema kwavo. Toda kutenda vakaenda kwaGutu kunoradzikwa kwaGoo ningi. Toda kutenda vakaenda kwaRusapi pairadzikwa sekuru ningi. Toda kutenda vakaenda Cholocho Ngai kwakanoradzikwa tete ningi. Toda kutenda vakaenda kwaMutare Buzarevani kwakanoradzikwa ningi. Gone are the days dzekudaidzira zvidaidziro zvekuti kana mazovaona muvabatewo maoko. Tine vanhu vari muchechi, madhirakema akarasika, but Mwari wokudenga ngaavongwe. Jesus is in the business of saving souls. Ari kuponesa vari kunze vakarasika, ari kuponesawo zvakare vari mukati vakarasika. Saka Jesu ari kukutsvaka. Muimbi wekwedu woimba anotiko, uyo anoda uya, nekuti Jesu atine shungu dzekuponesa. Pane vanhu vari muchechi who are worse sinners than those who are outside. Mwari asida kurarasa vari muchechi, ada kuti vaponeswe. At the same time ada kuponesa those who are outside. Tine vanhu vakabuda chechi nekuda kwavanhu. Pandoda kuudzai vana vaMwari ndisingatyi kuti zvizive kuti kana tiri pana Kristu tese tiri varwere vauya to see Dr. Jesus. Do not allow another patient to send you home achiti waurwari tauya kuzoona Dr. Jesus. Tose tauya kuna doctor kuzoponeswa. Kune hama dzangu dzakasiya chechi nekuda kwavanhu. Mwari ari kukutsvagai. Zvizivei nhasi, the Lord is looking for you. Ende Mwari ada kuthrowa a part. The Bible rinoti pakawanikwa kakwai, kwakava nepati
kwakadaidzwa hama zvikanzi uyai mufare neni, gwai rangu ranga rakarasika ndariwana. Ndodati muzvizive, pakawanikwa coin, pakathrowa pati, zvikanzi muuyai, dhirakema rangu ranga rakarasika ndariwana. Vanhu vakava nemufaro kupemberera mutadzi awanikwa. Ndoda ndikuudzei hama dzangu, hazvina mhosva uri mutadzi ari muchechi, hazvina mhosva uri gwai rakarasika. Vamwe venyu makatodzokera kumabhawa kwamakabva, vamwe makadzokera kun'anga kwamakabva, vamwe muri kuita zvikuru. Dzimwe dzengu ukazvitarisa unoti pamwe ndava West sina, handichaponeseki. Ndoda muzvizive, Jesus is still in the business of saving souls. Hapana chitema chakaitwa nemunhu chisingaregeregwi kana wauya kuna Mwari nokurevesa. Tina Mwari anoregerera zvitema. Tine ropa rakaenda pamuchinjikwa rinoita kuti vose vanotendeuka vachidzoka vaponeseke. Kana uri munamato wako hama yangu, uri kuti Mwari ndoda kugamuchirai. Vamwe moda kugamuchira Mwari kekutanga muupenyu hwako. Vamwe makaabhota mukaita zvikuru zvinochisa, mukazvitarisa moona sekuti hamusati mafanira nyasha dzaMwari. Pandoda kuudzai, nyasha dziripo, kuponeswa kuripo. Uri kuti Mwari, ndakafamba ndikaenda kure kure nekumusha. I have wandered far off, but today I am coming back home. Ndoda kuudzai, Jehovha anokugamuchirai. Jehovha aripo kugamuchira. Nevamwe vari muchechi, uripo hama yangu. Uri kuti ndiri church prefect for a long period of time. Kune vanhu vakabuda chechi nemhaka yematauriro angu, kune vanhu vakabuda chechi nemhaka yemaitiro angu. But Mwari wokudenga mataura neni. Ndibatsireiwo, nditendeuke, ndiponeseke. God is looking for you. Mwari ari kukutsvaka. Imi maimbouya kuchechi COVID isati yauya, but COVID payakauya ikapfuura, nanhasi makabva madzokera kumashure. Hamuchauyi kuchechi, hamuchanamati. Mwari ari kukutsvakai. Vanotaura vanotiko, ungatora 1,000 steps to move away from Jesus. Ungatora 1 million steps to move away from Jesus. Ungatora 1 billion steps to move away from Jesus. But you just need a step to come back. Why? Pawaitiza uchienda kure. Jesus was following you. Aingoti, pada one day uchanzwa inzwi rangu ukadzoka kumba. Kana uri munamato yako hama yangu, my sister, my brother, my father, my uncle, ndiwo mukana wokuponeswa. Nguva inoi ndiwo nguva yekuponeswa. Uri kuti Mwari maita yenyu, mataura kwandiri, ndiwo nguva inoi yekuponeswa. Haungasimudzire ruoko tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba vedu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendai panguva dzino. Tokutendai nekuti muchiri mubusiness rekuponesa vanhu. Toda kutendai nekuti muri kutitsvaga. Vamwe vedu takapinda mukati medzimba dzen'anga, tikashandisa mishonga yen'anga, tikarohwa nyora. Saka tikazvitarisa tinoona sekuti hatisati tafanira kuponeswa. Asi toda kutendai nhasi, tanzwawo meseji netariro. Muchiri kutitsvaka. Isaiah 1:18 muramba muchingotaura, uyai zvino titaurirane. Muri Mwari ada kuita dialogue nesu. Vamwe vedu tiri muchechi, tine vanhu vazhinji vakasiya kutenda nekuda kwedu. Maitiro edu tiri vatadzi vari muchechi, tiri madhirakema akarasika, tiri maprefect echechi. Zvimwe zvacho taita setinokumirirai tichikutadzirai. Toda kutendai Mwari wokudenga. Basa redu raingova rekutsvaka vatadzi tichiburitsa muchechi. Nyambisirwai muri mubusiness rekuponesa vatadzi. Tibatsireiwo nhasi tigone kuvenga chitema asi tigodawo mutadzi, nekuti ndiwo maitiro enyu. Akutendai Mwari wokudenga, nekuti denga richapindwa navatadzi vakaregererwa. Ava noi vana venyu vasimudza maoko. Vamwe vari mukati medzimba, vamwe vane shuviro yekubhabhatidzwa. Vanoda kutanga upenyu hutsva naKristu. Imi muri Mwari anodzima zvakare, motanga upenyu hutsva navanhu. Tese tiuya pamberi pechigaro chenyu tiri vatadzi. Toda kutendai nematax collector, toda kutendai namascribes, toda kutendai kunyange namafarisi, nekuti muri kutsvaka vose. But zvikuru sei, matax collector nemasinners vakauya kuzokunzwai. Toda kutendaiwo naizvozvo. Nhasi takazvitarisa tozvionawo tiri vatadzi, asi maita yenyu matipawo mukana wekuti tikunzwei. Idi mataura, shoko renyu ranzwika, rarova hana dzedu tabayiwa moyo. Tikati tingaitei, shoko renyu rimwe chete, tendeukai mubhabhatidzwe, mupuhwe chipiwa chomweya mutsvene. Tine shungu dzekuponeswa, chitiitirawo zvakanaka kana zvakufadzai. Tigoenda kumusha, zvaakuitika mukati menyika ino, zvaakungorerekera kuti nyika ino yapedyo nekuguma. Asi isati yavharwa, mutsawo chiripo, nyorawo mazita edu pakanaka, mugomachengetera kuponeswa. Ndo munamato edu
muzita rajesu tokunamatai, amen. Kana paine vanoda kubhabhatidzwa, pane nhamba dziri kutenderera pasi, munongofona nhamba idzodzo tova nenguva yekunamatirana nekusimbisana. Gare gare toenda kumusha. Mwari kudenga akomborere akuitire zvakanaka. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakore linga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakore linga, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu